Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodzi ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazisai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai. Maybe musati maenda kumberi mufundisi. Yes. Vateereri, pane mimwe mibvunzo yamunenge muchitibvunza pakudzidza kwatiri kuita bhuku raDaniel. Pane bhuku ratiri kugara tichitaura rinonzi Daniel Reveals the Future, rakanyorwa naRobert Wayland. Daniel Reveals the Future, rakanyorwa naRobert Wayland. Rinogona kukubatsirai kunyatsa kunzwisisa zvimwe zvidzidzo izvi. Edzai kana muchikwanisa kuti muwane kopi yebhuku iroro, munogona kutibata panhare kana kuisa messages enyu kuti mungariwane sei bhuku iroro. Daniel Reveals the Future, rakanyorwa naRobert Wayland. Atiendei mberi mufundisi. Tinotenda. Hurukuro yatiinayo nhasi ine musoro wenyaya unoti kudyidzana pakati paDaniel nazvakazarurwa. Daniel, bhuku raDaniel. That's right. Nebhuku razvakazarurwa. Revelation. Yes. Okay. Mabhuku maviri aya mabhuku anotaura chiprofita. Muhurukuro yedu ngatitsvake kuti ukama huri pakati pemabhuku aya Wakamira sei? wakamira sei. Okay, Pastor. Tiverengere Daniel 2. Daniel 2 verse 28 to verse 30. Asi kudenga kuna Mwari unozivisa zvakavanzika. Ndiye wakazivisa mambo Nebukadhinezari zvichazovapo pamazuva ekupedzisira. Kurota kwenyu nezvamakaratidzwa mumusoro menyu panhoo dzenyu hezvi. Kana muri imi mambo, pfungwa dzenyu dzakauya kwamuri muri panhoo dzenyu, mukarangarira zvichazoitwa pashure. Zvino unozivisa zvakavanzika, ndiye wakakuzivisai zvichazoitwa. Asi kana ndirini, chinhu ichi chakavanzika hachina kundiziviswa nekuda kwenjere dzandinadzo dzinopfuura dzevamwe vapenyu vose, asi kuti mambo aziviswe kududzirwa kwazvo, uye kuti muziviswe pfungwa dziri mumwoyo menyu. Daniel auya kuna mambo Nebukadhinezari. Yes. Chii changa chaitika? Ndo pakarotwa hopere paya. Exactly. Saka mambo vakanga varota. Munoziva kaupedza Maybe mirai ndingodzudza vateereri. Yes. Mambo Nebukadhinezari vakarota hope. Vakaona muhope dzavo chidhori chihombe chaiye chakanzi dzipa mberi pavo. Saka chidhori ichi chaiye chakagadzirwa nesimbi dzakasiyana. Musoro waive uri wegold. Then pamaoko pachipfuva apa paive pari pesilva. Padumbu pachona pari pebrasi. Makumbo aive eiron. Tsoka ndodzaye dzakazangana dare neivhu, iron and clay. Saka pahope idzi vachiramba vachiona vakazoona rimwe dombo rakapotserwa, but zvaisaradza kuti rapotserwa nemunhu. Ndobva dombo riya rauya kwakusikorova kutsoka kwechidhori chiya. Ihope dziri kurotwa idzi. Kwakurova kutsoka kuya kusvikira chidhori chiya chakuyika, kukuyika, kupwanyika. But dombo riya rakarova chidhori hanzi rakazoonekwa muhope dzamambo idzi richikura kusvikira razadza nyika yese.
ndagona makore ayoratidza kuti uri kuteera zvidzidzo. Right. Saka mambo vakatsvaka vachenjeri vemubhabhironi nevavuki n'anga dzavo kuuya zvikanzi because vakangoti vachingopepuka ndobva vakangamwa hope dzedu. Hope idzi yanga iri meseji yaibva kuna Mwari wekudenga. Saka Mwari akaizviita mavune kuuya muhope. Chikonzero Mwari zvaanoita anosangana newe kwaunotandarira. Anouya nekunogara kwakatendeka pfungwa dzako nemararamiro ako muupenyu. Saka madzimambo enguva iyoyo vaidaira kuti hope hadzingorotwe bedzi, inenge itori meseji iri kubva kuna vaMwari, whether midzimu nechizva vaitenda mazviri. Saka vaidaira muhope kuti mamessages ari kubva kuvaMwari. Saka Mwari akabva auya nekwavaitenda. Saka in this case vanga vasiri vaMwari, anga ari Mwari upenyu, Mwari wekudenga manje. Asi Mwari manje kuti zvibva zvaoneka kuti ndiye akangoti mambo vachingopepuka ndobva abvuta hope dziya dzekutsvaira mumusoro mamambo ndobva vadzikangamwa. But chavakasara vachirangarira ndechekuti ndarota zvinotyisa, asi kuti akangana. Ndo pakabva pauya chirahwe chakaremera n'anga manje nevavuki vemubhabhironi. Chirahwe chekuti manje kunzi ndiudzei zvandarota mugondiudza kuti zvinorevei. Dai vakaudzwa zvakava zvarotwa kwavaigona kukiya mhinduro netsanangudzo. Asi manje apa kunzi ndarotei uye zvinorevei pakabva panetsa. Isusu tichikura waiti ukangoti munhu akati ndarota fish ovhonzi uchaita mari. Saka apa hapana kutombopiwa zvarotwa, hapana kutombovhungidzira, kungonzi tangai matondiudza zvandarota modudzira. Saka vatadza ndo pakazonouya Daniel muprofita waMwari manje aine dudziro. Because Daniel paakaudzwa vanhu vakuda kuurayiwa, kuzi mambo angati varume munogara muchindinyengera kana musina kutondiudza munhu wese ari kufa. Daniel ndo paakati no, imboti pai nguva tinobvunza Mwari. Pai paakanonamata neshamwari dzake. Mwari kuratidza manje kuti handi Mwari asiri wekujairira, akabva audza Daniel hope dzacho nekududzira kwacho. Saka pandaverenga apa ndiDhaniel angauya kuna mambo. Akutsanangura manje. But pane paatika pastor, hanzi paivhesi 30 payapera, hanzi chikonzero ndaudzwa zvinhu izvi hakusi kwekuti ndakachenjera, asi kuti mambo adziviswe kududzirwa kwazvo, uye kuti muziviswe pfungwa dziri mumwoyo menyu. Ipfungwa dzipi? Mambo hanzi kwawatangira kuverenga, hanzi mambo mimi maida kuziva kuti chii chichazoitika kana ndabva inini. Mambo wangu uchasvika rini, zvichafamba sei? Saka Mwari zvaanoita ndo zvaitambudza pfungwa dzaNebhukadhineza. Saka mamborodza kuti Mwari kana achitishanyira muupenyu anouya nekumwe kunofurira pfungwa dzedu, kumwe kune shungu dzedu, ndo kwaanouya nako ikoko, because anoitira kuti akurumidze kukubata. Koko tomboti une shungu dzekutokumana ndoda uzoparidzirawo vanhu, Mwari angakubatsire sei? Zvinoita Mwari manje unoziva kuti vanhu vazhinji vari kuteerera chirongwa chedu chikasitoni, vamwe vacho vane vachitonamata Mwari, ndoda kunamata ini, ndoda kunyatsoteera zvamunoda, ndingazvizive sei? Ongovasanganisa nechokwadi. Handiti wazviona? Saka Mwari anopindura mushungu dzine munhu. Ndosaka uchizoona munhu achiti pamasvika panapa nezuro ndakakurotai exactly zvamuri. Mwari anorotesa, hatisi kureva kuti zvese zvaunorota nekuti Satani waanouya kuhope zvatakambodzidza. But apa Mwari akauya mushungu dzamambo. Saka ndokubva achimuratidza manje zvaizoitika. Hatichiendai pavhesi 39 kuenda pa41 yaDaniel 2. Daniel 2 verse 39 to 41. Shure kwenyu umwe ushe uchamuka, hudiki kwamuri, tevere hwechitatu hwendarira huchabata panyika yose. Ushe hwechina huchava nesimba sedare, sezvinoita dare rinoputsanya nekuparadza zvose.
sezvinoita dare rinopwanya izvi zvose, saizvozvo uchaputsanya nekupwanya. Zvamakaona tsoka nezvigunwe zvakaitwa pamwe nevhu remuumbi wehari pamwe nedare, huchava ushe hwakaganhurwa, asi simba redare richavamo. Zvamakaona dare rakavhenganiswa nevhu rekuumba naro. Saka akutsanangura manje zvikanzi Mwari ndiye akuudzai nhoroondo kuti pamusoro penyika inei pachaita kuravana kana madzimambo, kuchinjana kweumambo, maempires. Asi umambo hwacho huri kutanga kuverengerwa pamuri imimi neumambo hwenyu. Nebukadnezar kaive neumambo hweBhabhironi. Very good. Right. Zvikanzi kuchauya humwe ndo hwenyu imimi toti number 1. Takachiita chidzidzo chaiti umambo hwaNebukadnezar ndo hwaive pekutanga hwaimirirwa negold pachidhori chiya. Right. Koteerera umambo hwakabvisa Bhabhironi hwaive hwemaMedo Persia, ndo hwaimirirwa nemaoko nechipfuva chesilva. MaMedo Persians akazobviswa paumambo nemaGreeks, paya paitungamira Alexander. MaGreeks ndo aimirirwa nebrass yaive padumbu. Then maGreekso akazokundwa nemaRomans. Saka maRomans ana Kesara ana Caesar ndo vaimirirwa nemakumbo eiron. Yes. Zvichibva zvanzi ushe hwechina huchazobanzuka kuya kutsoka kuya kwakuti iron and clay. Kwamakaona ivhu rakazangana nesimbi kuzvigunwe uko, kuratidza kuti ushe uhu huchatsemuka weRome. Saka sezvatakadzidzawo zveshuwa takaona ushe hweRome huchitsemuka huchibanzuka kuita 10. Handiti mazviona kama. Saka 10 vaya 3 vavo havasisiko nhasi sekukurukura kwatakamboita. Pamunoramba muchitaura 10 aka ndoramba ndine shungu because nyaya ndaiiverenga zisingaite kuhistory, ende ndine shungu yekuti vatererika vapabate because munoza chandinopadira panoita kakukonvinza kuti uone kuti zveshuwa bhaibheri ishoko raMwari. Paunoona zvarakataura zvonoti nemo pakaparira Roman Empire vatereri yakabanzuka kuita 10 kingdoms. Ndotaura nemazita ekare imimi moisaiye zvino yakabanzuka ikaburitsa vainzi maAnglo-Saxons. MaAnglo-Saxons ndo yave England nhasi. Ndobva yaburitsa vechipiri vainzi maAlemanai ndiyo Germany iri kwe. Ndobva pabuda vechitatu vainzi maBurgundians ndiyo Switzerland. Ndobva vechi4 vainzi maFranks iFrance. Kune vainzi maHerul's vechi5. maHerule hakusisina, avakwa. Then vechi6 kuna vainzi maLombards pastor. maLombards ndiyo Italy. Then kuna vainzi maOstrogoths vechi7. maOstrogoths hakusisina vakaparara. Vechi8 vainzi maSueve ndiyo Portugal. Ndizvozvo. Koita vainzi maVisigoths. maVisigoths ndo Spain. Then vekupedzisira vechi10 vainzi maVandals hakusisina. Ndokubanzuka kwakaita Roman Empire. Taurai mufundisi. Yes. Saka vabanzuka kudaro tingati kwakaita ushe huna: Babylon, Middle Persia, Greece, Rome. Asi Rome haina kuzotambidza chitanda cheumambo kuushe humwe chete. Kwakaita 10 apa. 3 vacho maVandals, maOstrogoths namaHerule hakusisina. Saka kwasara 7. Matichi the British, the Germans, the French, the Italians, the Swiss, the Portuguese, the Spanish. That's right. Okay. Unogona nhoroondo chirega tinzwe kuti pavhesi 44 yaDaniel 2 ivava vakazonoguma sei. Verse 44 yaDaniel 2. Zvino nemazwi emadzimambo iwaya Mwari wekudenga uchamutsa ushe husingatongoparadzwi, uye simba rahwo haringapfuure kune rumwe rudzi rwevanhu. Asi ihwo huchaputsanya nekuparadza ushewo hwose, ihwo huchamira nekusingaperi. Zvikanzi ava 7 vakasara ava vacharamba variko kusvikira Mwari amisa ushe hwake hunomira nekuuya kwaJesu. Kureva kuti Jesu anouya mumazuva emadzimambo iwayaya, vana France, vana Germany nanani.
asi uruda kutaura kuti usati wataura imbotanga waverenga kuna Daniel 7 bata fungwa yako ugoitaura waverenga Daniel 7 kubva pavhesi ya3 kuenda pa7 manditaimira vhesi ya3 mhuka huru ina dzikakwira dzichibuda mugungwa dzisina kufanana. Yekutanga yakanga yakafanana neshumba iine mapapiro egondo. Ndikaramba ndakatarira kusvikira mapapiro aya ataurwa, ikasimudzwa ichibva panyika ikamiswa nemakumbo maviri semunhu, ikapiwa mwoyo wemunhu. Ndikaonazve imwe mhuka yechipiri yakafanana nebere. Iyo yakanga yakasimudza rumwe rutivi rwayo, uye mumuromo mayo yakanga yakaruma mbabvu 3 pakati pemeno ayo. Vakati kwariri, simuka upedze nyama zhinji. Shure kwaizvozvo ndakatarira, ndikaona imwezve yakafanana nengwe. Yakanga ine mapapiro 4 pamusana wayo akafanana neeshiri. Mhuka iyi yakanga ine misoro 4, ikapiwa simba. Shure kwaizvozvo ndakaona pane zvandakaratidzwa usiku. Ndikaona mhuka yechina, yaityisa nekuvhundutsa. Ine simba guru kwazvo. Yakanga ine meno makuru eutare. Ikapedza nekuvhunya-vhuna, nokupwanya zvakanga zvasara netsoka dzayo. Iyi yakanga yakasiyana nemhuka dzose dzakaitangira. Yakanga ine nyanga 10. Mungada kutaura here zvavangida kutaura? Ayo chimbotaura ndofunga zvichauya. Saka mambo vakarota, ndobva vaudzwa kuti wopedza marota umambo uchateerana panyika. Yes. Uchitangira kuBhabhironi. Yes. Makore apindana, Daniel akazoratidzwa naMwari muvhizheni. Umambo humwe chete ihwohwo huchiteverana huri 4 pakushandiswa mhuka. Anditi wazviona inobva iverenge pavhesi 17 na18 unzwa kuti Daniel 7 vhesi 17 na18 mhuka idzi huru idzo 4 ndiwo madzimambo 4 achamuka panyika. Asi vatsvene vokumusoro vachapiwa ushe huchava hwavo nokusingaperi-peri. Saka Daniel anoudzwa kunzi mhuka dzawaona idzi, umambo hunokwana 4 huchateverana. Uchingotangira kuverenga paya pakatangira peBhabhironi uchiuya paive akaona shumba, bere, nebada neimwe yanzi yaivhundutsa yaive nenyanga 10. Okay. Zvikanzi umambo 4 hunoteerana. Kureva kuti taakuti shumba yomirira Bhabhironi. Right. Bere riya rine mapfupa muromo romirira Medo Persia. Right. Then mbada yomirira Greece. Iyi inovhundutsa yomirira Roman Empire. Right. Asi iyi yanga ine nyanga 10. Anditika. Then hanzi shure kwaizvozvo vatsvene vopowa ushe. Madzoka pandaida kubvunza. Right. Ndoda kuti tinonzwa timboita kabreak asi manzwa mubvunzo wangu mufundisi. Nyaya yenyika iyi muda kuti tyisidzira here? Because pakaparira Roman Empire madzimambo atadzidza vari kwana Spain nanani vatori kwezvino. Right. Imimi ora ndikati imimi ndirukangaza verse 44. Bhaibheri riri kubva rati mumazuva iwayo pari kubva pauya umambo hwaJesu. Right. Hamusi kuona kuti panenge pakakuvhundutsira iraka. Right. Regera timbonzwa akamboka tigoya tosumudza. Because mukuita kunge zvinonzi mazuva atirika zvinogona kutobhenda. Regera timbonzwa akamboka tigoya tosumudza kubva ipapo muno wabwaya. Searching the scriptures, the blessed scriptures, seeking the Savior day by day, striving to learn the wondrous story. What does the blessed Bible say? Go in, He commands.
muchingamidza yevateereri tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu kudyidzana kuri pakati paDaniel nazvakazarurwa. Kastonongo ndabvunza mubvunzo pastor. Yes. Zviri kutaura bhaibheri ndizvozvo bandoda unyatsonzwa kwamuri kuti ndizvo here. Handitika bhaibheri raburitsa sekunge pakaparara Roman Empire ndo pakabva pazoya makingdoms aya akabuda mushure mekuparara kweRoman Empire. Ende bhaibheri kuna Daniel 2 rabva rati mumazuva emadzimambo iwayo umambo hwaKristu hobva hwasvika. Saka ipapo manje panosiya vateereri vedu va-unsettled. Zvinobva zvatoita kunge Jesu aakutouya pastor. Because mazuva acho emadzimambo aya ndo atiri kurarama. Saka hamukonzere fear here kuvateereri vedu. Chauri kundishamisa pamubvunzo wakoka ndichekuti vanhu vanogotyei, vanoita unsettled sei because vanofanira kutonakirwa kuti akuuya. Unoziva kuti kana wakamirira bhazika ukata maawa nemaawa wakarimirira ukanzwa raakutinhira unoita unsettled pakuita sei, unotofara kakuita koma takuenda manje. Saka vatendeka mufanira kutofara kuti nguva yaswedera yekuti tichiinda manje kumusha kwatakamirira for this long. Maybe taurai nemamashoko because ndotya kuti munovhundutsa vateereri vedu pastor. Zvinobva zvaita kunge zvinonzi kuuya kwaJesu kwapadyo pastor. Iko kwatove pedyo zveshuwa. Saka kunofanira kutokonzeresa rufaro rusingajairike muvatendi. Happiness kamanje kuti panofanira kuita joy kwete fear. Munozwa kuti chipastor maybe mimi hamunyanyo taura nevateereri vedu. Ndinombotora nguva kutaura navo pamaWhatsApp nezviriko mazuva ano izvi zvemapandemic nezvimwe zvakadaro. Mibvunzo inouya unoona kuti pane kutya. Unoona kuti pane kakutya karitoripo. Dambudziko ndimovaparidza muvaisire pachena kuti kutouya kwaJesu kunotoita kuti tisunungurwe kubva munana corona, munana HIV, mafladzi, zvese because kana tainda mushe hwaMesiya mune rugare runoshamisa. Aiwa sakaudzai vamwe vaparidzi because vateereri vedu zveshuwa unoona kuti mazuva ano atira ane kafiye. Aiwa hamufanire kutya vateereri, mufanira kutofara kuti rusununguko rwauya. Tikatinde mberi Daniel 7 verse 23 na 24. Daniel 7 verse 23 na 24. Akati muka yechina uchava ushe hwechina panyika, uchasiyana neumwe ushe hwose, uchapedza nyika yose nokuipwanya nekuiputsanya. Kana dziri nyanga dzine 10, paushe hwu pachamuka madzimambo ane 10, asi mumwezve uchamuka shure kwavo. Iye uchasiyana nevamwe vekutanga, uchakunda madzimambo 3. Panapa Daniel ari kutsanangurirwa kuti chikara chechina ushe hweRoma. Yatakaona kuti chikara chechina ushe hwechina. Yatakaona isusu kuti ndo Roman Empire. Zvikanzi nyanga 10 idzo pachabuda madzimambo 10. Ndo aya atambotaura. Asi anzi shure kwe10 ava kunomuka umwe mambo futi. Kurati anenge wechi11. Iye ndiye anobva asvikukunda nekuparadza mamwe madzimambo 3. Tostazoona kuti patena maVandals, Ostrogoths nemaHeru. Saka mambo uya anenge akunda ava ndiye achazosara iye nemamwe madzimambo 7. Ataona kuti 7 nations dzemuEurope. Saka vanosara va8. Asi mukudzidza kwatakaita kumashure takaona kuti maVandals, maOstrogoths nemaHeruli akaparadzwa neThe Christian Church. Akaparadzirwei? Madzimambo 3 aya vakanga vaine chitendere chavakagashira kune mumwe muchinda ainzi Joseph Arias. Ainzi maArian kingdoms. Vairamba Jesu. Anditozvaona. Saka chechi yenguva iyoyo The Christian Church yanga isingaparidze nekunyengetedza sezvatinoita izvi. Vaishandisa mupondo kana vanhu varamba. Vaishandisa shamu nekutouraya. Anditozvaona vanenge varamba. Saka madzimambo 3 aya akaparadzwa nechechi. Paya pamakatidzidzisa kuti vakazopedzisira wechitatu kuparadzwa mugore ra538. maOstrogoths. Kuina empara uya yaiveko. Anditozvaona. Saka pari kunzi ipo The Christian Church yapedza kuparadza aya 3 aya ichasara pamwe chete neEurope, 7 nations dzemuEurope. Saka kana ndiri kukunzwa zvakanaka
iyi nyaya yekumbotudza 7 nations dzemueurope angori maindicators kuti titeedze mutanda wenyaya we-the Christian Church. That's right. Alright. That's right. Ipo pamataura 7 vaya ameno kana muchiri kuzviyeuka ndakazviita kuhistory because ndakazviyeuka ndabvunzwa mubvunzo nevanhu kuti saka iye Mwari wenyu wemubhaibheri anongoteedza Europe chete here. Mokona pano saka zvandakazoona ndezvekuti 7 dzamataura dzedzi vana Spain nana Portugal. Muhistory shoma yandakaita pane musangano wakaitwa kuGermany kuBerlin kuna 1888 wainzi the Berlin Conference. Musangano inyika idzi ndo dzakadamburirana pasi rese. Like kunoku kuchiuya maBritish kuna na Mozambique kuchenda maPortuguese. Saka ndofunga Bible paraititeedza mutanda wenyika 7 idzi raibva razova kuti riri kutoteedza pasi rese nekuti dziri 7 ndo dzakaisa influence pasi rese. Plus chimwe chinhu Caston kana uchirayira munhu nzira unoti mukafamba muchayambuka kabridge. Mukayambuka kabridge muchaona chikomo chikurudyi. Right. Maona chikomo chiri kurudyi pane zimutsamvi riri kuruboshwe ndo pamunokonera. Saka munhu haati yambuka kabridge obva aona chimwe chigutswa chiripo chemususu kuti hakusiriko pane chigutswa kana kuti varegere kutaura zvechigutswa. Unotaura malandmark mahombe anooneka nekukurumidza. Saka Mwari paanenge ari kuti 7 nations idzi dzinozosara dzemuEurope ari kutaura zvikuru zvacho zvinooneka. Hakusi kuti Africa inenge isipo asi ataura zvikuru zvikutooneka. Plus anotarisa kunoitika major activities ane chekuita nenhoroondo yatiri kufamba nayo. Alright. Saka mabhikoni tichinonongedzerwa kune nyaya uku kuChristian Church. Thank you Pastor. Saka ndo paakabva panze kuna Daniel 2 yatamboverenga yapa verse 44 inoti zvino nemazuva emadzimambo iwayo Mwari wekudenga uchamutsa ushe husingatongoparadzwe uye simba rahwo haringapfuure kune rumwe rudzi rwevanhu asiwo huchaputsanya nekuparadza ushe uhu hwose huchamira nekusingaperi. Saka ari kunzi mazuva emadzimambo iwayo kuri kurehwa vana France, vana Italy, vana Spain, the 7 nations of Europe ne-the Christian Church. Mumazuva adzo ndo panouya Jesu. Okay. Andito pabata. Rikatinde kuna zvakazarurwa 13. But nyaya iri kuita unge pamwe ndarasika. But iri kuita unge kunyangwe Mwari ari kuteedza major events iri kuita unge iri kutenderera paEurope. So far. Right. Pakutaurika kwayo Jesu kana achiuya haasi kuwira kuEurope. Because vamwe vanozopfunga dzekuti ndi Jesu wokuEurope. Ndopandoti pajeke. Jesu haazi wekuEurope. But ari kuteedza nyaya kuti tiibate zvinooneka zviri easy. Exactly. Thank you Pastor. Right. Mati zvakazarurwa 13 verse 1 na 2. Zvino ndakaona chikara chichikwira chichibva mugungwa chiine nyanga dzine 10 nemisoro 9. Nepamusoro penyanga dzacho pakanga pane korona dzine 10. Nepamusoro yacho mazita ekumhura Mwari. Chikara ichi chandakaona chakanga chakaita sengwe, netsoka dzacho sedzebere, nemuromo wacho semuromo weshumba. Shato ikachipa simba rayo, nechigaro chayo cheushe nemasimba makuru. Panapa taakuna Johani. Ndiye akanyora zvakazarurwa. Yes. Mudzidzi waJesu John. Saka John anoratidzwa chikara chakaita sembada chine tsoka sedzebere muromo seweshumba chaimhura Mwari. Right. Now chikara ichi muri kuona here vateereri kuti chinoita sokuti musanganiswa wezvikara 4 zvekuna Daniel 7. Makundirasa manje. Hakuna kukurumidza kurasika pazvinhu zviri pachena kudaro. Unoda kurasika sei? Hada uchemera kurasika. Nyaya iri pachena yekuti kuna Daniel kwaonekwa shumba. Taiverenga. Nebere. Right. Nembada. Nechimwe chimuka chashayirwa zita. Yes. Kuna zvakazarurwa kuona mhuka
iri kunzi yakaita sembada. Mukureva kuti description yemhuka iyi iri kudescribwa pachishandiswa mhuka dzekuna Daniel. Very good. Aiwa ndendabvindika pamati musakanizwa. Pamati musakanizwa. Tiri kuti chida chirungu chekuti seems like it's a composite beast made out of those animals in the book of Daniel. Ndatozoona pakasaita kachirungu. Saka mhuka iyi yekuna zvakazarurwa iri kuzanganisa mhuka dzose dzekuna Daniel. Ndizvozvo pastor. Anditika. Very good. Hatichiendai kuna Daniel kwacho chapter 7. Pane zvimwe zvatoda kuti uone. Verse 1 kuenda pa7. Verse 1 kuenda pa7. Ya Daniel chapter 7. Negore rekutanga raBheshazari mambo weBhabhironi, Daniel akarota, akaratidzwa zvimwe mumusoro make ari panhoo dzake. Akanyora zvaakarota akaudza vanhu mashoko makuru azvo. Daniel akataura akati, ndakaona pane zvandakaratidzwa usiku. Tarirai, mhepo 4 dzekudenga dzakamutsa gungwa guru. Mhuka huru 4 dzikakwira dzichibuda mugungwa dzisina kufanana. Yekutanga yakanga yakafanana neshumba ine mapapiro egondo. Ndikaramba ndakatarira kusvikira mapapiro ayo ataurwa. Ikasimudzwa ichibva panyika. Ikamiswa nemakumbo 2 somunhu. Ikapiwa mwoyo wemunhu. Ndikaonazve imwe mhuka yechipiri yakafanana nebere. Iyo yakanga yakasimudza rumwe rutivi rwayo, uye mumuromo mayo yakanga yakaruma mbabvu 3 pakati pemeno ayo. Vakati kwariri, simuka upedze nyama zhinji. Shure kwaizvozvo ndakatarira ndikaonazve imwe yakafanana nengwe. Yakanga ine mapapiro 4 pamusana wayo akafanana neeshiri. Mhuka iyi yakanga ine misoro 4, ikapiwa simba. Shure kwaizvozvo ndakaona pane zvandakaratidzwa usiku. Ndikaona mhuka yechina yaityisa nekuvhundutsa, iine simba guru kwazvo. Yakanga iine meso makuru eutare, ikapedza nekuvhuna-vhuna nekupwanya zvakanga zvasara netsoka dzayo. Iyi yakanga yakasiyana nemhuka dzose dzakaitangira. Yakanga iine nyanga 10. Pane zvinhu zvandoda kuti ticherechedze panapa mufundisi nemivateereri. Ndoda kuti timboedha misoro yezvikara zvekuna Daniel 7. Maheads, misoro chaiyo. Head yezvikara zvese. Shumba haina kutaurwa, asi shumba inoita musoro 1. Right. Bere obviously 1 rine musoro 1. Asi mbada yanzi ine misoro 4. Saka taakuti 1 weshumba, 1 webere plus 4 yembada ya 6. Then ichi chakupedzisira chikara ichi chinongova nemusoro 1 une nyanga zhinji yoita 7. Yobva yaita 7. Chinda kuna zvakazarurwa 13 unoverenga verse 1. Wamboiverenga. Toda kungonzwa kuti mhuka iko kuine misoro mingani. Zvino ndakaona chikara chichibva mugungwa chiine nyanga dzine 10 nemisoro 9. Right. Chekuna zvakazarurwa chine misoro 7. Idzi dzekuna Daniel dzese pamwe chete misoro mingani? 7. Ngatisiye ipapo samhanye. Ngatisiye ipapo. Hande tinotarisa nyanga kuna Daniel pataverenga pamhuka 4 idzi. Shumba haina kutaura nyanga. Bere harina kutaura. Harina nyanga. Mbada haina nyanga. Mhuka yechi4 ine nyanga ngani? Yanzi ine 10. Ine 10. Tsokorora zvakare zvakazarurwa 13 verse 1. Tuone kuti mhuka iyi yekuna zvakazarurwa ine nyanga ngani. Ndakutoriverenga kechi3 pastor. Kudzokorora ine simba mbada. Zvakazarurwa 13 verse 1. Zvino ndakaona chikara chichikwira chichibva mugungwa. Chiine nyanga dzine 10 nemisoro 9. Right. Saka nyanga chaive nengani? Dzine 10. Kuna Daniel nyanga ngani? 10. muri kudrive point yekuti zviri chikara chekuna zvakazarurwa chiri kuita kunge chiri kuunganidza mafeatures emhuka dziri kuna Daniel 7. Rari kuti features rinobva rabudisa. Ichiverenga chekupedzisira Daniel 7 verse 3. Daniel 7 verse 3. Right.
mhuka huru ina dzikakwira dzichibva mugungwa dzisina kufanana. Dzese dziri 4 dzakabva pai Mugungwa. dzokera kuna zvakazarurwa 13 verse 1 uone kuti yekuna zvakazarurwa yakabva futi kupi. Bandakuiverenga kechi4 pa. Right. Sokorora tinzwe. Zvino ndakaona chikara chichikwira chichibva mugungwa. Saka uri kuona kuti mhuka 4 dzekuna Daniel dzakabva mugungwa. Achimira ipapo ozotaura zvamuda kuti vateerere. Mufundisi vari kuburitsa zvichibva mushoko raMwari kuti chikara chiri kuonekwa kuna zvakazarurwa. Mafeatures ari pachikara ichi. Mafeatures anhongwa pamhuka 4 dziya dziri kuna Daniel 7. Kunge zvinonzi kugadzirwa kwechikara ichi macombination emafeatures ari kubva pamhuka 4 dziri kuna Daniel 7. Saka ndopa maburitsa musoro wenyaya yekuti kudyidzana kwaDaniel nazvakazarurwa. Ora chikondi nyaya. Saka zviri kubuda apa ndezvekuti nyaya iri kutaurwa kuna Daniel. Yes. Ndiyo nyaya imwe chete iri kutaurwa kuna zvakazarurwa. Inyaya imwe chete. Okay. Right. Ngativerengei nyaya iyi tichinzwisisa kuti Mwari tsika yake pakudzidzisa zveprofita anoramba achingodzokorora achidzokorora sezvaakaita muna Daniel 2 aitaura nyaya yekudzoka kwaJesu muna Daniel 7 semunyaya asi uchiona kuti taakuenda muchapter 7 ane mamwe madetails aanonowedzera aanga asina kutaura muchapter 2 because muchapter 2 angoti Roman Empire painoparara pachaita madzimambo akawanda but kuchapter 7 yabva yatotaura kuti madzimambo 10 asi 3 voparadza. Right. Saka anoramba achingowedzera mukaenda muchapter 8 anonowedzera futi zvimwe kuti Jesu wacho asati auya pane zvinomboitika panzvimbo tsvene. Saka taakuenda kuna zvakazarurwa uchaona plus chimwe atangire paakatangira earlier on anonotangira pamberi pane nguva zvichienda kumberi. Unoziva kuti chimufundisi pamuri kuedza kutsanangura pesa apa muri kutotsanangura nemazvo. But inini manje sezvo muno mustudio munondoona kunge ndofarira chirungu dzimwe nguva chinorerutsa futi. Because papa muchiedza kutsanangura pesa apa ita nechirungu tinzwe muchirungu. Nechirungu muda kungoedza kureva kuti maprophecies aDaniel naRevelation they repeat semunyaya and enlarges. Kureva kuti mune repetition with enlargement. Inyaya imwe chete iri kudzokorwa but inoramba ichiwedzerwa imwe information zvichienderana nepaane nguva. Iwe chaunorangira vafana kana tichizofamba unzwa kuti hano vabetera vanobva vaita kuti silva zadoti rega timbonzwa kamwe toda kutenda mufundisi. Tinorara tichimuka tinofamba tichisvika tinotsvaka tichiwana nokuti munotendera. Ko ndianiko angataura shoko rikaitika musina kurayira zvinhu zvose pasi nekudenga zvomirira shoko renyu. Muri Ishe wamadzishe kunze kwenyu hakuna mumwe ndimi moga ndichakurumbidzai panguva dzose. Muri Ishe wenyama yose. Shumba yerudzi rwaDhavhidha vavengi venyu vanoparara kana mukadzwa ndichapota kwamuri panguva yehondo nokuti muri Ishe wenyama yose. Mikaeri muchinda wehondo kana mukasimuka nyika yose inogara kana imi motaura
nyika yose ngainyarare nokuti muri Ishe wenyama yose muri Ishe wamazishe kunze kwenyu hakuna mumwe ndimi moga ndichakurumbidzai panguva dzose muri Ishe wenyama yose. Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu kutyidzana kuripo pakati paDhaniel nazvakazarurwa. Mfundisi zvandiri kukumbira ka kudyidzana takuona kwanyatsobuda matsananguriro eBhaibheri, but zviri kubva zvasara vateereri vaine confusion kuti saka zvairevei zvegungwa zvemhuka dzacho chii, because hatingangobude mustudio tangoti mazvonero kuti ukwataurwa shumba ukwataurwa chikara tanzwa kuti mhuka idzi dzese dzekuna Daniel nekuna zvakazarurwa dziri kubuda mugungwa, dziri kubuda mumvura. Handiti rega tiverengere zvakazarurwa 17 vhesi ya15. Zvakazarurwa 17 vhesi ya15 iri kutiyo, zvino akati kwandiri, mvura yawaona inogarwa nemhombwe ndivo vanhu vazhinji nemarudzi nendimi. Panapa ari kutsanangura zvakazarurwa kuti kana tiri muchiprofita pakataurwa zvemvura yakawanda inomiririra vanhu nendudzi dzakasiyana siyana vemitauro yakasiyana siyana. Saka mhuka idzi nemamwanzi muchidimbu tikati dzaibuda mukati mevanhu. Ibva waverenga chapter 7 yaDhaniel ndiri kukunzwai zviri muchiprofita chete ka because ndozapangwa pfungwa dzangu ndenda kutofunga nyaya yekunzi Jesu paakafamba pamusoro pemvura it's only when muchiprofita. Thank you pastor. Chiverenga Daniel 7 verse 17 na 23. 17 mhuka idzi huru idzo ina ndiwo madzimambo mana achamuka panyika. Verse 23 akati mhuka yechina huchava ushe hwechina panyika, huchasiyana neumwe ushe hwose, huchapedza nyika yose nokuipwanya nekuiputsanya. Panapa pari kunzi mhuka idzi kurava kuti mhuka 4 dzekuna Daniel makingdoms nei mhuka yekuna zvakazarurwa umambo. But dziri kubuda mugungwa pane manations pane vanhu vakasiyana siyana. Saka umambo hwaisumuka huchitonga mukati mevanhu vakasiyana siyana vendudzi dzakasiyana siyana. Ndozviri kubuda zvadudzirika ka Bhaibheri rinozvidudzira. Chibva wadzokorora Daniel 2 verse 44. Zvino nemazuva emadzimambo iwayo Mwari wekudenga achamutsa ushe husingatongoparadzwi, uye simba rawo haringapfuure kune rumwe rudzi rwevanhu, asiwo huchaputsanya nekuparadza ushe uhwo hwose, iwo huchamira nekusingaperi. Saka tanzwa kuti isusu kubva tichikurukura kuchaita umambo huchateverana tichitangira paBabylon, Medo-Persia, Greece, Rome, divided Rome yadivida mumazokomuka the Christian Church. Yobva yaparadza mamwe 3 pa10 posara 7 naiyo Christian Church iripo. Mumazuva azvo ndo panouya Jesu. Nditwa pabata. Now ndoda kuti uone manje Mwari kana achipa ndozvikuitika panyika. Asi Mwari zvaanoita kana achisusukidza chiprofita chake zvataura zve-enlargement anoenda achinoti kamwe kadetail futi dwe. Saka taona kuti Babylon yakapfuura, Medo-Persia yakapfuura, Greece ikapfuura, Rome ikapfuura, kukaita 10 vari 3 dzikadzorwa kubva kwasara 7 neChristian Church yechi 8. Saka hanzi mumazuva avo ndo panouya Jesu. Asi panobva pakandwa kamwe kadetail kezvinoitika Jesu asati auya kupfekera but achingori mazuva emadzimambo iwayo, but pane kaevent kanopfekera alright ndapabata ndo zvandachiti enlarging. Chiverenga Daniel 7 unzwe kamwe kadetail kanouya Jesu asati auya, but ari mazuva emadzimambo. Daniel 7 verse 9 kuenda pa14.
vhesi 9. Ndakaramba ndakatarira kusvikira zvigaro zvoushe zvagadzwapo. Mumwe wakakwegura pamazuva ake akagarapo. Nguo yake yakanga yakachena sechando, uye vhudzi romusoro wake rakanga rakaita semakusha akanatswa. Chigaro chake cheushe yakanga iri mirazvo yomoto, makumbo acho uri moto unopfuta. Rwizi rwemoto rwakanga ruchibuda ruchibva pamberi pake. Zviuru nezviuru zvakanga zvichimubatira, uye pamberi pake pakanga pamire zviuru zvine 10 zvezviuru zvine 10. Kutonga kukatanga, bhuku dzikazarurwa. Ndakaramba ndakatarira nenguva iyo, nemhaka yekudana kwemashoko makuru akanga achitaurwa nerunyanga. Ndikaramba ndakatarira kusvikira mhuka yaurawa, muviri wayo uchiparadzwa, ichiiswa kumoto kuti ipiswe. Kana dziri dzimwe mhuka dzakatorerwa ushe hwadzo, asi upenyu hwadzo hwakawedzerwa kusvikira nhambo yenguva. Ndikaona pane zvandakaratidzwa usiku. Ndakaona mumwe wakafanana nemwanakomana achiuya, nemwanakomana womunhu achiuya nemakore ekudenga. Akasvika kune wakakwegura pamazuva ake, vakamuswededza pamberi pake. Akapiwa simba nekubwinya neushe kuti vanhu vose nemarudzi ose nemarumi ose vamushumire. Simba rake roushe isimba risingaperi, risingatozongopfuure. Ushe hwake hauzongoparadzwi. Saka panobva pawedzerwa kuti Babylon yatambidza ushe kuMiddle Persia. Yes. Iyo pawo kuGreece. Yes. Greece yapa kuRome. Ndizvozvo apa tapabata. Rome yodivide into 10. Kobva kwamuka Christian Church yechi11. Yobva yasvikoparadza 3. Vatadzidza Vandals, Ostrogoths, Herus. Yobva yasara iyo nemanations ari kuEurope. Dzosara ndidzo dzamudariro dziri 8. Hanzi munguva dzavo ndo muchauya Jesu. Asi Jesu asati auya ndopapfekerwa zvandaverenga. Ubva aratidzwa manje zviri kuitika kudenga pamazuva emadzimambo. Izvi madzimambo izvi ndezvepano pasi. Ndezvepano. Asi kudenga kune zviri kuitika mumazuva emadzimambo iwayo. In other words, muri kuti pavision yaDaniel, whilst aratidzwa zviri kuitika panyika, ambotorwa kuti amboona zviri kuitika kudenga. Okay. Because zvazvinoitaka Mwari anoda kuti mufambe nepicture yakazara. Musazongofokasa pane zviri pano pasi chete. Uonaiwo zviri kuitika kumusoro kwamatenga. But pastor kudenga pazvidzidzo zvatakaitaka takadzidza kuti kune sanctuary. Right. Uye Jesu ndiye ari muprisita musanctuary iyoyo. Right. Achimiririra nekuona kuti zvitema zvevanhu zvagezwa. Right. Vazvikonfesa zvouya paari. Right. Sezvatakadzidza zviya izvi. Muri kuti kudii manja. Saka Daniel anobva aratidzwa kudenga anooneswa ani? Anooneswa Mwari. Akagara pachigaro. Unoziva description yapuwa kuti paine chigaro chemoto pakanga pachiyerera moto. Ine bvudzi jena. Hembe dzacho dziri dzeWhite. Ndimwari ari kudescribe. Aipapo pakajeka ipapo. Unoona pano pasi panogara madzimambo panenge pakadhekoretwa mushe. Kudenga kunodekoretwa nemoto. Ndimwari ari kutsanangurwa manje chigaro chake. Anditi dheko yacho moto. Even apa tikasaisa mavhesi nemuateereri. Mutana ataurwa akakwegura pamazuva nedescription yacho ndimwari. Mavhesi aripo hawo, but ari kutaurwa uya ndimwari ari pachigaro chake. Yes, pastor. Kubva kwanzi manje aangogara ari ega ari yeMwari ka. Panzi zviuru nezviuru. Zviuru nezviuru izvi ingirozi. Nekuti kune ngirozi dzinonzi zviuru nezviuru zvisingaerengeke. Handiti wazviona ka. Dzanzi dzaishenaira dzichimhanya pamberi pake. Asi Mwari agarapo manje hanzi kwakaonekwa mwanakomana ndiJesu achiuya. Amuna uziya here panzi mabhuku pastor. Mira pakaonekwa mwanakomana achiuya kuna baba. Baba vagara pachigaro handitika. Iye hanzi ndobva aswededzwa ipapo. Saka iye ari kuswededzwa segweta manje. Kuti amiririre. Kuzvaimboita kunge picture fanika yatinowana kumakota nhasi pastor. Kaka.
yekuti unoona vaya vanotonga mhosva vaya ameno kakudresa kavanoita vari kumberi handiti vaine cheya dzaunotoona kuti cheya haijairike wobva waona nechekudhuze ikoko ndokunomira malawyers imwe povho yozouya hayo saka Jesu anobva apinda manje segweta oswededzwa padhuze nababa ipapo hanzi kutonga ndobva kwatanga vachitonga nezviri mabhuku mabhuku aya manje ari kuunzwa nengirozi wazviona ngirozi patiri kurarama pano pasi ndakufambirana nemi chitaura yenyu asi ndafambirana saka patiri kurarama pano pasi kasitoni manje mararamiro takambodzidza chidzidzo ichi zvese zviri kuitika ngirozi ndo dzakapuwa basa rekurekodha handiti wazviona ndo dzinoenda murima ndaida kukanda kachirungu ndachikawa ndingakudiaiwakandasukuruka kanobatsira pano anokanda inonzi they record with terrible exactness zvichireva kuti nemo mifungo yevanhu zvavari kuita zvavari kutaura nezvavanobata zvese zvinorekodwa zvevakuru zvevadiki zvaitwa nemunhu ari ega zvakanaka nezvakashata zvese zvinorekodwa zvese saka ndo zviri mumabhuku aya ndo zviri mumabhuku aya saka parutongo this is happening pamazuva emadzimambo aya asi zvichiitikira kudenga hakuna unointerfere namarekodzi ikoko kuda kungoona bedzi kuti because pandiri kukubvunza ndiri kuita ndifambe nevateereri vedu kuti vasafunga kuti imwe nyaya nyowani iri kutaura iri kuitika pamazuva emadzimambo aya isu tiri pano panyika asi kudenga Jesu aswedera segweta pamberi pababa vari kuenda go through manames ega nemarekodzi arimo thank you pastor chinzwa unzwe manje kuti ndivanani vanoongororwa murutongo verenga kuna Peter First Peter 4 verse 17 vanoongororwa murutongoro First Peter 4 verse 17 nekuti nguva yasvika yekuti kutonga kutange paimba yaMwari zvino kana kukatanga kwatiri kuguma kwevasingateerere ivhangeri yaMwari kuchagoveiko saka inguva yekuongorora vatendi because kana pakanyorwa examuka vanomakirwa ndevakaregista vanga vachienda kuchikoro saka kana zvikanzi yasvika nguva yekumakwa kwematesti handiti wazviona kuti kuonekwe kuti vacho vanga vari kuchikoro vakanyora vakabudirira mubvunzo ndevapi ndo Peter anobva apedza kanenge kamubvunzo kuti vasingateerere ivhangeri zvichave ari kuti wapanzwisere zvaari kutaura ndapanzwisa but ndikutya kuti ndokukanganisa ichidzidzo chenyu pandafunga chimwe chidzidzo chatakaita chesanctuary chaiti zvitema munhu akaita zvitema paurayiwa mhuka muprista oenda mukati kureva kuti vane zvakonfeswa ndo zvainopinda musanctuary saka Jesu paari kusanctuary yekudenga ameno kana ndakanganisa munondiudza ari musanctuary yekudenga iri nyaya yezvitema chete ari kudhila nezvitema zvakaenda musanctuary yacho zvevanhu vakareurura ndo zvine marekodzi ariko I know mubhuku mune mamwe marekodzi akawanda saka maybe ndo vanhu vaari kutanga kudhila navo something like that kukuwedzera pane zvauri kutaura kastori vanhu vari kuongororwa vanhu vakambonamata Mwari kubva kuna Abel amarerutsa manje maona ndandistruggle kuti vane zvivi kudini vanhu vese vakambotenda muupenyu hwavo vakambonamata Mwari kubva kuna Abel akatanga kufa kusvika kumutendi wekupedzisira Jesu asati auya vanenge vachionekwa ndo vane vachiongororwa saka Peter ari kuti vari kungotariswa ndevakambonamata bedzi avo vasina hanya naMwari mugumo wavo uri obvious because kana vakamboenda kuchikoro kuchiita vamwe vanogona kutofoira kwasina umbonyora zviri obvious ndikunzwa henyu mukutaura nezwi rakadzikira but hamukanganisi here vateereri vedu pakuti kudii custom because vazhinji vevateereri vedu vamwe havasati vatotanga zvekunamata manje obvious wabaisa uyu vanare kuti ameno mune mamwe mataurire togona kuribvisa iroro toti zviri kutaurwa naPeter ari kuti ndezvekuti kunomakirwa vakaregista
vakanyora kuti vaonekwe kunzi vabudirira here mubvunzo kuti vaende next level. ava vasina kutorejista ava nyaya yavo haisi kupinda apa nekuti kudivi kwavari kutori pachena. Saka nekumwe kutaura vateereri ameno kana muri kunzwa zvokutaura mufundisi vanenge vari kungoti zvakanaka kurejista. Ndizvo zvoga. Ndizvo zvoga futi rejista vateereri fambei mufundisi. Saka ndo anenge achiongororwa manje. Saka muri kuti vese vakambonamata vaya akangoonekwa mazitare raiti zvaita. Because zvazvinenge zviita murutongoruka panenge pachionekwa mumarekodzi anengirosi. Avakuru avaenda avo kuchechi ava. Ava vanga vakaperera zvishuwa. Chero kumba kwavo vanga vari mukristu. Chero kubasa anga ari munhu waMwari. Chero vachifudza mombe ai munhu waMwari. Pane zvimwe zvidhara zvimanje zvinoti uku kuchechi chiriko pachinonofudza mombe nevakadzi vevanhu ikoko kumagadheni. Zvese izvo zvongirozi dzinenge dzakarekodha. Handitozvona uyu mufana uyu anga akapfava zvake kuchechi but kaitiro kake zvese zvakarekodwa. Ende ukaenda kuna Judika mirai pastor ko vakamboita zvekunamata ndanzwa muchiemphasize kuti vese vakamboita zvekunamata mazita anenge achionekwa but tine vazhinji vandotosangana nawo nokuti ukasangana anotokukwazisa kuti kasitonorelate wotonzwa kuti unombozwa kuti kuchechi kwenyu kuya ndoyandaimbopinda womuti zvinomakupa haana kwaari ende achaite zvekunamata anongoti ndiri mudiki ndokwandaenda. Saka pakadaro marekodzi avo achatariswa nepavakazonetera kunamata. Andozvo kufanana nemunhu asira chikoro panzira unozwa kuti hai ndakatombochovha zvikafanira handina kuzorejista zvangu kana kuti akazodzingwa vamwe vakuda unonyora handizvo. Saka vese vava vakanetera munzira zvese zvinenge zvichitariswa ngirozi dzichiunza marekodzi uyu uyu akafanira uyu vanenge vakodzera manje vobva vanyorwa murejista. Saka Jesu paanozouya manjeka anouya abata rejista revakakunda. Musati ndaverenga vhesi ramati ndiverenge ngandingoti anhu vateereri because vamwe venyu ndinombotaura nemi padzinare vanga vaneta vaya hatisusukidzei tirambe tiri panyaya yekunamata. Chitaurei pasi. Saka ana Enoki manje Jude 14 na 15 Enoki wechinomwe kubva kuna Adhamu wakaprofitira ivava achiti tarirai Ishe wakauya nevatsvene vake vane zviuru zvemazana kuti atonge vose nekurova vose vasingadi Mwari pamusoro pemabasa avo ekusada Mwari. Handizvazvona vana Enoki pavainamata vaitoziva kuti rutongo ruriko kumberi. Handiti vazvona vaitotarisirawo nguva iyoyi yatiri. Saka rutongo ruri kuitika Europe iriko nhasi ichibata mabasa ayo. Havamire vekueurope vanenge vachiita zvavo Christian Church ichiita zvayo asi kudenga marekodzi achitariswa. In other words, kune judgment iri ongoing. Very good. Painoperera panozonzi paya nemazuva emadzimambo iwayaya Mwari achagadza ushe hwake huri kugadzwa nerutongo ruri kuitika vakakunda vachibva vaiswa murejista raJesu. Pazvinopera Jesu oburuka odedza vatsvene oenda navo kudenga. Toda kutenda mufundisi. Saka tiri kuti Daniel nazvakazarurwa vanobatsirana kuti nyaya idzi dzijeke. Pastor ndoda kukumbira ndikuona nguva dzedu dzafamba. Munogona here maybe for chikamu chinotera kuti mususukidze nyaya iyi. Munoziva kuti sei ndiri kudaro. Pamangoenda kuna zvakazarurwa 13 pavateereri vedavo kuna vamwe vateereri vagara vanotoerenga bhaibheri vanotozviziva kuti muna zvakazarurwa 13 munotaurwa zvechikara nemunembo wechikara nenhamba dzinonzana 600 nenhamba dzinonzana 666. Saka pamangoenda kuna zvakazarurwa 13 munogona kuva matovhundutsa vamwe vedu. Aiwa vateereri musavhunduke zvenyu. Ndange chikumbira manje kuti mune here zvidzidzo kana zviri kana chimwe chete musikosusukidza pamadena apa. Vateereri chikumbiro chamaitirwa namufundisi ndo patiri kusikotangira muchikamu. Thank you pastor. Ndonyaya ndanga ndichida kungotaura hangu iyoyo. Maybe musati mavaoneka. Vateereri kune bhuku riya ratiri kutaura rakanyorwa naRobert Wayland rinonzi Daniel Reveals the Future. Tsvagai bhuku iri rinogona kukubatsirai kuti nyaya idzi dzijeke zviri nani. Kana zvisina kudaro munogona kuti bata panhare dzamaakupiwa namufundisi. Kana kuti munovhunza mahama dzenyu, shamwari, maneighbors
vanopinda sangano rema7th Day Adventist vanobatsirana nemi nemimwe mibvunzo yamuinayo. Kana zvazoramba izvozvo kana kuti zvanonoka, tibatei panhare dzinoteera 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tisangane muchikamu chinoteera. Soko rakanaka kunesu vafambi apo tinoenda pasipo asi muponesi achazouyaje kutonga umambo wakewo ariku uyane kukasika Jesuje arikudzoka nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Makuwa ekare apo vanorara vafambi vakafa na Kristu vachazarurwazve vanhu vanomuka vachapona pamwe na Jesu arikuuya nekukasika Jesuzve arikudzoka nevafambi vake vachazotora apo Jesu ouya. Tichasangana kumusha wekudenga tichaimba nekuponeswa vaponesi vachabva pasi rese vanamate mambo wedenga arikuuya nekukasisa Jesuzve arikudzoka nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Haleluya, amenizve haleluya, nekudawirati tichasvika namatasimbira kufaradakara topfeka mbiri yekudenga arikuuya nekukasika Jesuzve arikudzoka nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Haleluya, amenizve haleluya, nekudawirati tichasvika namatasimbira kufaradakara topfeka mbiri yekudenga arikuuya nekukasika Jesuzve arikudzoka nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu